vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. So I think nhasi musi wa3 saka takapanana chitenderano chekuti each and every month munhu unotora 10% wobva waisa paside 10% of your salary, then tichange tichizozvipa ma 10% iwawo at the end of the year. So are you able to do that? Have you been doing it kubva muna January? So now tati January, February, March, April. So have you been doing this kubva muna January? So which means kuti kubva muna January kusvika now kana dzava 4 months, which means wava nema savings tingangoti 40% of mari yawabata kubva muna January kusvika nhasi musi wa3 May. If you have been doing that, you can say I have been doing it in the comment section kuitira kuti tinge tichipanana shungu, which means kuti mwedzi uyu kana kuri kunzi pose apa wanga usiri kuzvibatira ma 10%, you owe yourself 40%. You owe yourself 40%. Saka pamari yako yawakawana kubva muna January, pa pay year this month, you must take that 40% oisa paside. That is how much you owe yourself. Imari yauchazozvibhadharawo muna December as part of your own personal bonus. Rekedzaiti vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume anoita mabasawo ekugadzira motikari. Iyi mukoma ndakarumwa nenyoka mushure mekunge ndada kuba part yemotikari yeimwe client yangu ane mari dzake. Inini ndiri makanika mukoma, ndine garage rangu kuEpworth zvekare kuOverspill. So ndava nemakore akawanda mubasa iri, ende inini ndinogarawo kunonzi kudombo kuEpworth ikoko, asi garage rangu mukoma rainge rimbori kustop over. Mukoma nashi ndiri specialist wemabenzi chete, ndo motikari dzangu dzandino specialize nadzo, ndinogadzira mabenzi chete. Asi inini kuzosvika ndichizosarudza kuzova specialist wemabenzi inhau yekuti ndakaona kuti munhu anowanzo kufamba nebenzi vazhinji vacho vanenge vari vanhu vane mari dzavo, vaya vasingaomeri kusevhisa motikari dzavo. Nekuti zvinoitika pabenzi ndezvekuti kana ukagara waishotesa service, paya paunozoigadzira inenge yava kushevedzera. Saka vazhinji vacho vanomeka sure kuti pakangoitika any error chete pamotikari, munhu anobva amhanya obva atouya obva atoti chimbotarisai motikari yangu mukuru. Vasiyana neawa vanhu driver maToyota vanodriver motikari kusvika wava kunzwa kuti motikari iyi yaneta, yava kuda service, but inongoramba ichingokwenyeswa chete paroad. Saka inini zvandinongoita ndezvekuti regedzai ndinge ndichingoti izvi ndakazvidzidzirawo kubva kune muchinda akandidzidzisawo mechanics. Iye ainge achingoti client ikauya nemotikari aibva anyepa kuti chakati chakafa futi chiri kuda kugadzirwa. Zvose izvi aizviitira kuti ange achiwana mari yakati wandei. Neniwo hunhu ihwohwo ndakabva ndazongoukopera. Inini ndinoti client ikauya nemotikari ndinonyepera client iya kuti motikari yauraya pati yakati, kuti inini ndikazosara nepati iya yandinenge ndati haichaiti, ndinobva ndazotengesera kune the next person. So ndakati ndasirwa motikari neimwe mbinga inogara muChadcom. Mukomanachi ndakabva ndazonobvisa pati iya ndokubva ndazoudza muchinda uya kuti painge pachidiwa about $350 kuti ndikwanise kutenga pati yakafa. Asi iye akati mukuru wangu mune shuwa here, because motikari yangu I don't think kuti ine problem yakakura kudaro. Inini ndainge ndichitoziva zvekare, ndainge ndatoonera motikari iyi maburi ayo kuti kulaita kwainge yakaita dashboard kainge kari kamwe kasensa, so kanowanzo kungonetsa ipapa pabenzi, but kasensa aka pane pakanenge kangosununguka, kanenge kachingoda kungosungwa zvakanaka, ende iko kanototi kana kakatanga kuilluminate dashboard unotofungidzira kuti zidambudziko zihombe. So
ndakabva ndati inini ndini makanika shamwari, kana uchiona kuti iwe unogona kugadzira motikari yako, please tora motikari yako ubve pagaraji rangu uende somewhere. Iye akabva ati alright, handikwanisi kukupikisai, ndokubva azondisiyira mari. So inini mukoma ndainge ndatozviudza kuti mamwe maparts emotikari yake ndichange ndichizomatora ndobva ndazomatengesera zvekare vamwewo vainge vaine motikari dzavo dzainge dzichida kugadzirwa pagaraji pangu, dzainge dziri same type. Saka ndainge ndatova nemacustomers, uye ndo zvainge zviri zvinhu zvandainge ndakajairira kuita izvozvo, zvekuti pandinenge ndaona kuti apa ndinokwanisa kudyawo mari, ndaibva ndatodyira munhu iyeye mari, but uyu ainge achida kuita sekunge anondikurira musoro. Saka iye akazondisiyira mari, ende akandisiyira mari it was already too late. Ndikaona kuti ndaisakwanisa kuti ndinge ndichinyepedzera kuita kunge ndikuenda kunotenga maparts. Ndikabva ndati sezvisinei motikari iyi haina kumbofa, ndichazoimukira mangwana acho makuseni. Semunhu aiziva kuti motikari yainge isina dambudziko hombe, ndakabva ndatomuka ndikatanga kutoita kugadzira dzimwe motikari paya. Ndakazoti mukomanashi dzava kuma1, ndakabva ndati chiregedzai ndinge ndichibvisa kapati kaya ndiise kandainge ndatenga already. mukomanashi ndainge ndine umwe munhu uyo wandainge ndataurirana naye, uyo wandainge ndatoudza kutoti motikari yako handiti iri kushota pati yakati, saka ndambotenderera ndikaudzwa kuti pati yako unokwanisa kuiwana 150 since iwe wakaomera uchiti uri kuda second hand. Already ndainge ndakatotageta kuzobvisa pati iroro pamotikari iyi yandainge ndichigadzira. So ndakazoti mukoma ndava kuda kunobvisa pati iyoyo, ndakabva ndangotemwa nenyoka paruoko. Nyoka iyi mukoma handitombozivi kuti irudzwai nyoka iyoyo. Zvimwe kuda vedare renyu kana vachiziva nyoka, kana vaine ruzivo rwenyoka, nyoka iyi zvayainge yakaita kunge shato, yainge iri yeyellow neblack, yainge yakakura. Mukoma nyoka iyi yakangonditema ka1 ndokubva yatongonyangadika ikabva pinda pasi peengine. Ndakachema ndakaridza mhere kuti yowe kani ndarumwa nenyoka kani varume. So avo vainge varipo maclients vainge varipo pagaraji rangu zvikare nevakomana vangu vakabva vamhanya vakauya vachiti chii mudhara waita sei. Ndikati ndatemwa nenyoka kani ndava kutofa ini. Apa ruoko rwangu rwainge rwava kutotanga kutochinja kala kuita yellow. Vanhu vakatora maspedi, vanhu vakatora maspana tichitsvaka nyoka iya, but nyoka iyi haina kana kumbogara yakaonekwa. Takatovheneka, tichavheneka motikari yose, but hapana kana chatakaona. Mukoma pandakaona kuti ndo zvainge zvaitika, ndakabva ndafonera mudzimai wangu ndikamuudza kuti kuno mai mwana ndotofa zvangu. Ndokubva ndafonera zvekare muridzi wemotikari, asi chakandishamisa iye zvake paakazotouya haana kana kutomboita consent neni, akatoita consent nemotikari yake zvekare. Ainge aina umwe makanika uya akabva atosvika nekutopinda pabasa, ndokubva atanga kugadzira ka small problem kaya. Ndokubva azoti kwandiri ndipe kamari mundara, because iwewe I know kuti you have been trying to rob me. Motikari yangu haina kumbofa, saka ndokumbirawo mari yangu back, because ndinoziva kuti wanga uchizama kuda kundirobha. Mukoma ndakabva ndatoona kutoti panapa hapasina kana dhiri. Ndikabva ndazongotukana naye muchinda uyu akabva aenda. Inini ndakabva ndazoendeswa kuchipatara, but kuchipatara manje ivo vakava very confused, because ivo vainge vachiti even though ndichiita sekunge munhu akatemwa nenyoka, but vaizvibvunza kuti nyoka iyi yakanditema mhando yacho imhando yakaita sei. Ende vakati kana kuri kunzi wakatemwa nenyoka, why is it poison iyi isiri kusvika pakukuuraya, because ndakatomboadmitiwa vachitofungidzira kuti zvimwe kuda poison iyi ichandiafecta, but poison yacho inongoafecta ruoko rwangu chete. Ndakaendeswa kunonzi kuHoward Mission. Ruoko rwangu mukoma rwakaita sekunge ruchasvika pakuputika, rwakazvimba kuita sekunge ruchaora. Apa yellow yacho mukoma nashi inotyisa iya. Ndakazoti ndabvako kuchipatara kuya ndokubva ndazodzoka kumba, ndo pandakatanga kunotisa challenge yainge yava kuitika.
ruoko rwangu rwainge rwava kupota ruchisinina mvura. Saka ipapo paraipota richisinina mvura ndakatofara ndichitoti zvimwe kuda ndava kupora, but ndainge ndisingatozivi kutoti ndainge ndava kutowedzera kutokuvara. Ruoko rwangu rwakaita sekunge rwakarasa mvura yose yainge iri mumabhonzo umo, because right side kwangu uku ruoko rwangu rwekwa-right, ruoko rwangu rwava rutetetete mukoma, kuita kunge munhu anotorwara, but ndichitori very fit. Ruoko rwangu handisisina kana simba rekuti ndinge ndichisimudza ruoko rwangu, handichakwanisi kana kudya mukoma, ndava kutodyiswa kana kutoti ndinotongozvimanikidza kudya neruoko rwangu rwekwa-left, apa handigoni. Ndainge ndakangozvidzidzisa kushandisa ruoko rwangu rweku-right. Kana kushanda ndingashanda sei mukoma, handichagoni kana kubata kusimudza chipanera. Zvandinotoita ndezvekutoti kana client ikauya nemotikari ndinenge ndakamira nevakomana vangu ndichivaragidza kuti batai apo vakomana, batai apo vakomana. Zvino ndava kutya kuti ndichabirwa maclients nevakomana vangu. Apa basa iri randinoita iri reumakanika ndo racho rinondipawo chouviri ichocho. Saka mukadzi wangu akatanga achafamba ari oga ndokubva azotanga kufamba neni. Kumaprofita ndakaudzwa kuti murume uyo wandaida kubira akaromba, ane nyoka yekuti akanetsana nemunhu anozongotuma nyoka iyoyo kuti imurwire zvekare. Anoshandisa nyoka iyi mumabhawa because ane mabhawa akawandisisa. Saka iye akarombera kuti vanhu vasazomubira, vashandi vake vasamubira, ende nyoka iyi ndo inomudanira maclients kumabhawa kwake. Saka inini ndakanzi ndinge ndichingoramba ndichingomukumbira muchinda uyu sorry. Ndakazoenda kumba kwake ndikabva ndati, mukuru wangu, I am very sorry, ndakakutadzirai, tarirai muone kuti zvandakaitwa nenyoka yenyu. Iye akabva ati, nyoka yangu? What do you mean nyoka yangu? Ndikabva ndazama kumuudza, ndichimuudza ndakabva ndazama kumuonesa kuti nyoka iyaya yandakaona muinjini yakanditema, I think kuti inyoka yeurombwa. Iye akabva ati, watondipumha uroyi, mira ndimboenda kumapurisa ndinonzwa kuti vanoti kudii nenyaya yako. Ndikabva ndamukumbira ruregerero ndikati, no need for that chef, regedzai ndinge ndichienda. Saka iye akangoti, handina nyoka, iwewe maybe wakatongorumwa nenyoka, pagaraji pako pane zvimota zvakawanda, hapangamboshaikwi nyoka. So mukomanashi, zvimwe zvandinoona ndezvekuti kana ndakarara muchinda uyu anotomboya kuhope dzangu achiita sekunge anondiisa mucoffin, ndiri kutonzwa mweya wangu uchibuda each and every day. Ndinogona kuchekereswa nembinga iyi kana ndikasakasika kuwana help. Ndibatsireiwo ndipore, nekuti ruoko rwava kutoita sekunge rwava kutoora. Hamungagari padhuze neni nehwema hunobuda paruoko rwangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi izvi ndakatongozvitrainawawo nemurume akanditraina mechanics, zvekuti patiri tichigadzira motikari paya unotogara watoridha kuti alright, pati yakati ndikaichinja ndikambosiya motikari iyi isina pati iyoyo inokwanisa kumborana, ndo paya pekuti motikari yako ikangogara yabatwa neumwe makanika inozongoramba iri mumaoko ake makanika iyeye each and every time, uchingochema nekuti motikari yafa, uchingostaka by the side of the road. Akomana vana makanika musati daro akomana. Asi ndo message yavo mukoma vedu ivo pari zvino vari kutsvakawo help. Hanzi murume uyu akandithreatena akati, ukaramba uchiuya pamba pangu ndichienda ndonokumhangarira, ndoti iwewe uri kuita hanzi defamation of character, uri kunditi inini ndiri muroyi. Hey, mutemo iwoyo, wai wakaiswa mutemo iwoyo? Kana kuine vane ruzivo kuti wai pakaiswa mutemo iwoyo, yet vanhu vachiroya kunze uku kwabva kwaiswa mutemo wekuti hazvitendedzwe kuti unge uchiti munhu uri muroyi. Apa isusu tichizviziva kuti kunze uko zvishuwa vanhu vari kuroyewa. I wish panokwanisa kugadzirisika ipapo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mudzimai ane makore 47 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizombokurukura nemi, zvekare ndichizongoreururawo izvo zvandakaita, mhiko dzandakaitirawo pamwana wangu. Ndainge ndava kuda kudya mari ini mukoma. Shuwa hazvifadzi kungoti
vana vako vose vanongopera kumitisiwa vachingoroorwa nezvevarume zvisina kana basa, zvevarume zvisingamborangariri kuti munhu uyu wandiri kugara naye ndichimushandisa ndichimuita mukadzi ane muberekiwo anoda shuga, ndainge ndava kudawo kumbodyawo shuga yevakuwasha ini. Saka vana vangu vose vasikana mukoma hapana kana ainge akambobvisirwa mari, vose vaingomitisiwa vachiri kuchikoro. Even uyu wandakazoitira mhiko nayewo akatomitisiwa, vana vake 3 nevarume vakasiyana, but so far varume vauya kuzomuroora achibva navo kuJoni, varume ivavo vanokwana kuita 4, vose havazvizivi kuti iye ane vana 3. Tinongovaudza kuti iye ane mwana umwe chete. Mwana wangu uyu akati aendako kuJoni akabva ati mama ini ndava kudawo kuroorwa, hamukwanisewo here kuti mumboitawo zvinoitawo vamwe vana amai zvatinongonzwa zvichinzi vanofambirawo dzimba dzevana vavo. Ndikabva ndati pakanaka mwanangu, ndikabva ndazoenda kune imwe n'anga, ndakabva ndazonzi ndinge ndichiuya nepikicha remwana wangu. Saka ndainge ndisingazivi kuti zvino pikicha racho ndingaribvisa sei mufoni. Ndakafamba mukomanachi ndikabva kwedu kuno ndikaenda kuzvishavani, ndokwandakazosangana nemurume uyo akazondigezera photograph richibva mufoni akabva azoriita photograph chairo. Ndakazodzokera kuna sekuru vaya vakabva vatora photograph riya vakabva vanditi taifanira kuti tinge tichienda kumadziva zvedi. Takabva tazoenda kumadziva, takati tasvika kumadziva kuya ndokubva sekuru vaya vanditi zvatava kuita pano tava kutomboita uroyi. Ndikati royai kani sekuru, royai, ndinoda kudya shuga ini mukoma. Ndakabva ndadzina sekuru vaya pano tava kutombotenga mweya wemunhu akafira mumvura. Saka mweya uyu wemunhu akafira mumvura ndiye achazoenda obva anogara pamwana wenyu, yobva yaita kunge njuzu, but inenge isiri njuzu yemachokwadi. Saka padziva apa patainge tiri idziva rinotozivikanwa kuti rinotoyera. Even kana ndikataura nezvaro vanhu vanobva kumaarea ekwedu kuno kumberengwa vanotoriziva dziva iroro. Ndokwandakaenda ndikanotenga shavi racho renjuzu, but shavi iri randakatenga renjuzu pano mumwe mwana uyo akafiramo mumvura, mwanasikana aingonzi akatorwa nenjuzu, vamwe vachiti akatorwa nemakaro wemutumbi wake hauna kana kuzomboonekwa. Takabva tazomutsa mweya wake, takati tamutsa mweya wake ndokubva ndatanga kukurukura nemweya wake mwana uyu ndikati ndinoda kuti unge uchindishandira kaiwe sahwira. Then mweya uya wakabva wazondiudza izvo zvawainge uchida pamutumbi wangu zvekare nepamitumbi yevamwe vana vangu vasikana avo vandakazongosarudza kuti it is far much better kuti vangozviitira zvavo zvechihure since ivo vakatotadza kudhara kosi yeupenyu. Saka wangu mwana uyu ndiye wandakangoti mukuhura kwake ndinoda kuti angoramba achingosangana nevarume vanenge vari pakutsvaka vakadzi vekuroora. Ava vamwe ava ndo vanongohura zviya zvokungoti vanongohurana nevarume vane mari dzavo vachingopiwa mari vachizvichengetera vana vavo. But wangu uyu manje gotwe rangu nerunako rwake ndakabva ndati uyu ndiye wandinoda kuti shavi racho renjuzu ringe richizogara paari, zveshuwa rakabva ragara paari. Murume wake uya mukoma akabva atoti mama ndafunga kuroora. Ndikati uya zvako mwanangu. Akauya mukoma ainge akabata 23,000 yake ranzi ndokubva atoroora mwana wangu. Ndikationa kuti ingwa zvakanaka. Vachidzokerako kuJoni ikoko shavi iri manje rakazoita kuti iye ange achizosema mwana wangu. Ndo mashandiro acho arinoita shavi racho iroro. Akabva azotanga kusema mwanangu kuzosvika vachizotanga kunetsana vachizonorambana. Madevelopments ose andakaita pamba pangu imari idzi dzemarooro, ende ndakatongozviudza kuti kunyange akaroorwa runokwana kuita ka10 ndiri kuitawo times 2 nekuti vamwe vana vangu ava havangafi vakaroorwa because shavi iri iro kwavari rinongoita kuti vange vachingoita zveuhure zvokungochaisana mapoto vachingoti pano vagara pano vasiya, pano vagara pano vasiya, vachizvichengetera zvavo amai wavo. But uyu mudiki uyu ndiye wandinoda kuti ange achizopindawo mumarriage. Ivedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Hanzi ndinobvawo kumasaidi ekuna Namberengwa uko. Ndakanosukisa mafotograph kuzvishavani emwana wangu. Tikaenda pane rimwe dziva tikamutsa mweya womwe musikana anonzi akadyiwa nemakarwe. Saka mweya womusikana uyu wakazomuka ukaita kunge njuzu kanogara pamutumbi wemwana wangu ariko kuJoni. Ava ne 4 times achiroorwa. Every relationship yaanopinda mairi
at the end of the day anobvisirwa mari. But vamwe vake ava ndakavaitira mhiko dzekuti vangoita zvechihure. Njuzu yacho iyoyo ndo inongofamba ichivatsvakira maclients akomana ka hanzi ndoda kudya shuga ini pakaipa. If you have ever had such a story in your life, please come to my inbox. Kana wakambororawo kana kugara nemukadzi wekuti vabereki vacho vanenge vachingoisa shuga pamberi kuti toda kudya shuga isu, please come to my inbox and share with me your own story.